batadza ndiri kumhanya nadzo nekuya nadzo pasi paranhasi dziriko mhuri yeZimbabwe. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yekuEpworth ndati Epperton Park. Chishamiso chiri kushamisa vakawanda. Pane mumwe munhu ari payadhi pake paakapiwa kana kuti paakatenga akapiwa zviri pamutemo, right, ari mukati mekugadzira achitochera migero kuti semunhu ari kugera pamba pake ndokunosangana nebhodhoro. Gaba randiri kutaura iri igaba redobi range rine bepa mukati. Bepa iri parakavhujunurwa rakaonekwa kuti mhuri yeZimbabwe rine zvakanyorwa zvevanhu vari panharaunda iyi kusanganisira vamwe vakafa. Dhuma negaba nezuro vanga vakaungana mhuri yeZimbabwe mweni mwachiona zita rake imomo. Pabepa apa panga pakangonyorwa mazita chete, pakanyorwa mazita pasina more information kuti mazita ndei. Nebepa rakabutirwa nebute. Vanhu vamwe vari vacho vapenyu, vamwe vakatofa. Asi ndiri mukati mekubvunza manje, pane akambogara ipapo asagara ipapo. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe inosuvisa yokuti kana ndichinge ndakuitaura muchainzwisisa mugotsvaga kuti tingabatsirana sei chii chiri kuitika. Asi pane chiitiko chiripo chiri kurwadza chekutizo kune vana vakashayikwa mukati menzvimbo yekuhwedza vanokwana kuita vaviri. Vana ava i3 years ne5 years vari mwanakomana nemwanasikana, ari mwanakomana mukuru nemwanasikana mudiki. Vashayikwa musi weFriday vakazowanikwa nezuro kumapasi 8 kune imwe nzvimbo inorasirwa marara mukati meguta reHarare. Asi mawanirwo akaitwa mhuri yeZimbabwe zvakaitika pakati apa tichinosvika mukati menzvimbo iyi zvinosiririsa. Vana hongu vakawanikwa, umwe mwana anga akapfeka hembe dzakadambuka dzimwe mwana akapfeka hembe dzakasanganiswa nejira rinoratidza kuti rakasukirirwa mapamba. Vachiri vapenyu vachiparapara. Asi zvakaitika ndezvekuti hama yevanhu vakashaya vana kuhwedza akakafonera vamwe vakachivaudza kuti badiwe hatisi kuona vana, hatisi kuti vana vari kupi. Asi pavakaenda kumapurisa vakanzi mirai kusvika 7 days dzakwana muchibatsira kutsvaga hama. Umwe mwana ari ipapa anogona kufamba kuenda kune vamwe. Daniel Shiwiri Binifo wakachwamba communication. Mawanirwo akaitwa vana mhuri yeZimbabwe ndeyekuti kana chinge ndasvika ipapo ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe vari kure vasina kubata nhepfenyuro vafonere ivo vazivisei kune vagara vanzwa nyaya iyi. Garirai padhuze nokuti mangwana hatizivi zvinoitika. Ndizvozvo ndine nyaya yekuchivu yemukadzi waSabhuku akambokandwa mukati mushure mekutema vanhu vaviri nedemo. Akambokandwa mukati. Zvacho zvakazoitika ndo zvaita kuti ndidzoke pano. Saka nhasi makagukuchira. Ndine nyaya mukoma kepi yekumhondorongezi. Vanhu vanodarika 30 havana kukwanisa kurara usiku mushure mekuita mudumbu. Vadya chikafu chinofukidzwa chine poison parufu. Panga pari panyaradzo. Vanhu vakachaya, vanhu vakamhanya, vamwe vakakwira mabhazi achienda mukati meguta kuti vanorapwa. Bhazi ranga riri dambudziko mukati merodi. Asi chikafu ichi chakanga chabikwa kumanheru chichinzi chadyiwa kuseni. Pachakazodyiwa kuseni ndo pachina kumira zvakanaka. Vezveutano vakatorere chikafu ichi vachienda kunoita mainvestigations tsvakurudzo kuona kuti hapana here zviri muchikafu. Ndo patamirira kunzwa chikonzero nanhasi vamwe vachiri kumhanya kuti vakuru venharaunda nevakaenda kunorapwa pavanyoresa makadzi kuri kunzi chii chakaitika. Right, vanenge vachida kukubatai mushure mechirongwa movapa nhamba dzavabatsiri pamwe chete nokuti vasvise nyaya dzavo munobatika sei. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe yekupesera mukoma kepi ndeyepambare apa. Amai vakashayirwa mwana wavo ari kuma 10 years vamushaya kudaro ndokuzomuona ari pane pomumwe musha achitogeza nevamwe vana ivo kuma pasi 5 dzemanheru. Amai eko akupinda mukati vakaruma vana vese kutaura kuno nyaya iri kumapurisa. Vamwe vana vatora zvironda zviri kubuda hurwa kuti vachiruma nemasiro nevana vasiri vavo. Kuva chirumire iko mukoma kepi amene baba Isabero papa mukoma KP ndaifanira kuenda kwaGutu nhasi kune imwe nzvimbo ina Sabhuku kune vanhu vasiri kuzwanana. Asi ndaona kuti ndisvika mukati menzvimbo yemukoma KP handichakwanisi kuenda. Nyaya iyi takuiendesa vakauya pana paunoti wani mukoma KP vane chinzvimbo chipi panyaya yekugadzwa kwemaSabhuku nemadzishe. Vanofanira kuenda munzvimbo iyoyo. Makavabata here mukavaudza nyaya iri kwaGutu kuti yakamira sei? Ndo zvandakuda nokuti ndaifanira kuenda kwaGutu nhasi. Asi anofanira kusvika panzvimbo kaika ndo vanofanira kusvika utungamiri uya nokuti nzvimbo iyi haichisina order. Vana vemunzvimbo vari kuti Sabhuku ari kuti vana vanonyeba. Kwozoita vamwe vana vari kufamba munzvimbo vachitora mari vachitatumwa namambo. Ende vana vari kuti izvo tiri munomu Sabhuku wedu akatiti kana une chinzvimbo chakutengesa
ndovabvunza kuti muri kunyemera kuti Sabhuku kwa anti anotengesa nzvimbo imi ko imi makaita sezvo kanzi isusu hatina kuramba tine mhosva takanzi tengesa asi kana watengesa mari yako unotipawo 350 nzvimbo dzese nzvimbo dzakanzi ndedzemutungamiri wenyika chokwadi hapana munhu ane nzvimbo saka ivo vakapiwa nani go ahead right ivo vanosviti akapiwa naSabhuku ndiri mukati mekutaura naye Sabhuku anoti svikai munzvimbo muchibvunza mumwe nemwari munzvimbo muchimubvunza kuti iwe pano pauri kugara ukapapiwa nani right iwe pano pauri kugara ukapapiwa nawe ivo vanotiwo Sabhuku atione location yake yakatengesawo pediwo patinotengesa isusu tinodzikana muchinge matengesa hunza imwe mari kunoko so ndaita mudiki mukoma KB taakuchida kuudza utungamiriwe asi ndakakuvaudza kuti munozviziva here kuti mese mune mhosva right regai katizodzaka kuvabata kana tisina kuvabata ivo vagari vemunharaunda iyoyo ngavaende kunoona akunzi DDC ainzi DA kudhara ndiye anokwanisa akakutora nhunha dzavo pamwe chete kane kuvabatsira ichokwadi mukoma KB ndofunga vangabatsirika wakatika nyaya nekuti kune nyaya yakanyasa kuti vanhu havasi kuwirirana ende vachakwanisa kutungamidza kana kuti mutungamirisa Sabhuku vachiita singe kuti vari kumuteerera vachiti uyo wakaita zvakati paipa wakambotuma zvakati nesiwo takuita zvakati saka nzvimbo ikadaro mukoma KB inenge isisina order ichokwadi ichocho ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 9 minutes to 10 sudzurai tinzwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose enyika ino paka wedza Harare chekuhwedza chichibatanidzira neHarare chiri kuti kudini ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekureba nekutsudzura nekupfapfadza ndichiti ndapindira mukati menzvimbo yewedza asi ndiri mukati mekupinda kudaro regai ndifambe muri yeZimbabwe ndichishevedzera kuti izvo ndapinda muchirongwa bhozhongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima nawose enyika ino nyaya ndiri kutaura pano muri yeZimbabwe ndeimwe yedzimwe nyaya dzinondibata edzimwe nyaya dzinondirwadza dzedzimwe nyaya dzandikafambira ndiri mukati mekuona kuti pana unogona kupererwa ugorwadziwa kusanganisira vabereki vemwana muri yeZimbabwe baba naamai vevana ava vana vapenyu kune vana vakashayikwa muri yeZimbabwe musi weFriday makuseni vana vaingwenzi vaenda kunotamba asi nokuda kuti pane 3 years vana vese ava hapana noda kuchikoro nokuda kwokuti izvo 3 years anga ari pakati pemwe mwana vakaona kuti akapedza 1 hour and 2 hours zvinoreva kuti vana ava vatoenda kusisinganzwisike nokuti zera remana ava rinotambira riri pamba vashayiwa vana kudaro vakatanga kutsvaga amai kumhanya village yose baba vanga vaenda kunotsvaga vari mukati mekufamba vatsvaga kudaro ndokuona kuti vana havasi kuwanika ndokutaka kutenderera muri yeZimbabwe ndokushayiwa vana musi weFriday ndokushayiwa vana musi weSaturday ndokushayiwa vana musi weSunday muri yeZimbabwe vakabva vafonderana veukama veduwe vari kuHarare vanga vari kuChipinge kana kunze kwenyika ndo zvaitika kunoko vana hatisi kuvaona hatisi kufamba sei nokuti vange varipo ndiri mukati mekutowacha asi vana ndakuzovashayiwa nguva enda vatsvaga kuti vana ava vanofanira kuti vaone porridge sechikafu chekuseni zuka zuva iroro ndokuenda kumapurisa ndokunoudza mapurisa akashivedzera kuti mambozama iri kutsvaga nekubvunza veukama kusanganisira hama neshamwari dziri pedyo kana kuti muvhileji takatsvaga but hatina chatiri kuwana muri yeZimbabwe baba vakati izvo ngatitsvagei kune vanobatsira vakamhanya kumaprofita vakamhanya kumachetse vakamhanya kudzin'anga masango mane vanhu vese vanaenda kope ndokugara pasi nemumwe munhu mukoma KB munhu uyo akachema akasvika pakumboti zii vanhu vakatobvunza kuti munhu wacho mubatsiri afa vaperekedza munhu uyu pamba pari kuitika zvinhu zvivabatsirwe vakatozonetseka nokuti vakatanga kuenda kumunhu uyu vachidzoka zvikanzi toda kunoitira pamba penyu ndiri kuda kuronda kuti kubuda kwevana pamba vakabuda nepagedhere vakabuda nepasaidhere ndikawana pavakabudira vana vanowanika zvisinei kuti tichaona vakaita sei asi vana vanowanikwa ndokubva vauya pamba mukoma KB vari mukati mekuita zvinhu zvavo munhu uye kuda kubatsira uye ndiye zi kutombosvika panguva yekufenwa kuti munhu achibva amuka munhu anoti iye no vana ndasvika kwavari ndavaona vana venyu vapenyu vari kurarama but vana vari kutambura mukavaona munogona kuramba kuti vana venyu baba Isabel vana vari kutambura vana vakashayikwa Friday last week Saturday havasi kuwanikwa Sunday nezuro Monday ndopa vakawanikwa kuma 11 dzikuseni asi mawaniro vakaita manje ndo andoda kutaura panapa vasati vawanikwa munhu wacho anova ndiye aibatsira uyu achipepuka anoti iye vana ndiri kuvaona chandoda kukuzorodzai ndechekuti musachema vana vapenyu tinotenda pandiri kuda kutsvaga ndiko kuti vari papi asi zvandiri kuona vari
ndabvunza kuti iwopere, ndabvunza kuti chiratidzo here, zvikanzi ndo zvauri kuona izvozvo ndo zvavari. Vana ava achiona kuti vana ava vari panzvimbo inoratidza kuti vari kuda kupara chikafu. But ndiri kuona moto, but moto uyu handisiyi kuti uri kupfuta uri pai. Ndo zvandisiri kuona zvakanaka. Zvikanzi right, ndoda kutsvaga pakabudira vana. Amai, ingondiratidzai pamunofungidzira kuti ndo pamakapedzisira kuona vana venyu vachitamba vari. Zvikanzi ndepapo ndokuendapo. Mukoma KB vachindosvikapo, vakatosvika vakatoona vakatoti iyi itori tenesi mwana wangu. Zvikanzi hongu itenesi, but vana venyu kwavari izvezvi havana zvipfeko zvavakapfeka zvenyu zvepano, kubva kuhembe kusvika kubhutsu dzachona hapana chepano chavakapfeka. Vakapfeka zvekupi? But zvinhu zvavakapfeka izvi manje, munzvimbo mamunogara munomu pane umba mazviri, but vakapfekedzwa zvimwe. Pane umba mazviri, but vakapfekedzwa zvimwe. Zvatoda kuita isusu, ndiri kutsvaga kuti vana pavakabuda navo, hongu kunyange vakafamba vega, pavakatanga kunosangana nemunhu anoratidza kuti ndiye angane vana ava, chii chaakaita? Right. Ndokubva vaita zvavakaita. Zuva ravari kuita zvinhu izvi mukoma KB, ndo musi wesvondo, ndo pavaita zvinhu izvi. Vakatanga makuseni vachikutenderera pamba, vachitiri kutsvaka kuti akatora vana ava kuti vasvike navo apa, akatanga kumira navo papi. Ndokubva vafamba mukoma KB, ndo pavakasvika vachinzi izvo pane patiri kutsvaga, patinogona kuwana mafufu echingwa. Ndiri kuona mwana wenyu mudiki achipiwa chingwa, but chimwe chaakapiwa achisi chimwe chinotengwa mushopu, chimwe chinoratidza kuti chimoto. But paakapirwa chimwe ichi, ndiri kupaona kuti izvo pane chimwe chakadonha ipapo. Tikasvika ipapo tichaona masvosve akabumutira chinhu izvo. Ngatifambei tichitarisa, toda kunoona mafufu kana chipisi chechimoto chakamomoterwa necho. Tikangochiwana ichocho, taakukonzeresa akakonzeresa kupa vana ava kuti atiratidze kuti, but nzira yacho hazviiti kuti muudze kuti iwo ndiwo wakatora vana iwe. Pane zvoda kuitwa. Baba Isabel, pese pakauya mubatsiri pambapa achitaura achiita zvaaita, haana here kutaura kuti munhu akatora vana ndiwo ukama here kana kuti mukutorwa? Akataura ndiwo ukama. Kuti zviite sei? Ndiwe ukama mukoma KB. Kuti zviite sei? Chinzwa ipo pati kwesikuwo ndichasvika. Zvadaro mukoma KB, ndokubva vaenda. Ndokubva vasvika noti panapa kunyange tikashaya zvatiri kutsvaga, but panapa ndo pakatanga kutorerwa vana panapa. Ndokubva patoonekwa tambo dzebhutsu dzeumwe mwana, but iri one tambo. Zvikanzi panapa, zvikanzi wadi tenesi yake, zvikanzi mukatsvaga panapa futi mufamba kuona tenesi, nekuti tenesi yakazoenda mumba. But vana panapa ndo pakapirwa chikafu. Vakabva vanzi izvo chihandei, amai venyu ndavaona vari kuwacha, chihandei kumba, amai venyu vatonditi nini, vatonditi endai nevana vangu, ndichanunuka kubika chikonzero ndiri kuwacha. Right. Saka mai venyu vatiregarire nemikumba, ndinokupai tea ndozokudzorera. Kubude kwakaita vana va mukoma KB havana kuzowanikwa, havana kudzoka. Nyaya iyi ichiri kurondwa nechi nemunhu. Ndobva zvanzi right, ndobva vaita zvavakaita mukoma KB. Nezuro, kune nezuro Sunday iyoyo kumapasi 11 kuna amai vakanzi varwara muvillage, but vaita senge vari kurwara njere. Kuhwedza vachita senge vari kurwara njere, but amai pavakarwara manje vaivigiridzwa nevana vavo, but vaitaura nyaya yekuti ndiregerei, ndoda kuenda kunotora vana vamai nhingi, ndini ndiri kuziva pandakavaisa, ndini ndiri kuvasiya kwavari. But vana vakawanikwa kuguta reHarare vabva kuhwedza. Zvadaro mukoma KB, amai ava vakasvika pakuita noise yeruzha rwokuchema rwokuti line rese rakamuka kusanganisira manext door. Manext door vachibva vaenda ipapo zvikanzi komai vaita sei, vana kusvika vasaona kuti hapachina chokuvanza nekuti vaitaura, but zvavaitaura zvaizivikanwa munzvimbo kuti vari kutaura nyaya ine chekuita nekushayikwa kwevamwe vana vari muvillage imomo. Zvikanzi vamwe vacho vachibva vamhanya kumba kwekwe, zvikanzi uyai munzwe makashayikwa vana mimika, uyai munzwe amai vari kurwara apa, but zvavari kuita kusvikira amai vanzi vabereki vave vanzi nemubatsiri musaenda ikoko zviri pavari. Ngatiwiriranei zvekuti ndifambe, but vaitaura sekunonzi izvo ndiri kutaura semhepo yekuti mweya wakagara pa handizivi kuti vanoiti chii, kana kuti mudzimu uchibuda unoti munhu wauri kubuda une zita raunomupa, kuti mweya wangu wakagara
panhengi wangu vane zita ravanopa kuti munhu anobudirwa anonzi chii, mhepo iri kubuda inonzi chii. Saka ndiri kukumbira kuti muve nekudyidzana kakanaka nekugara nehomwe yangu, vanoiti homwe, nehomwe yangu. Ndiri kukumbira kuti wairatidza kuti mweya uri kutaura asi uri kuti pane zvichaitika zvese ivai nekudyidzana kwakanaka nehomwe yangu kuti ikwanise kuenda pavana inotora zvinhu zvangu zviripo ipapo. Zvinhu zvangu ndezvebasa rangu, hazvinei nemi. Zvikanzi toita sei kuti tiende, zvikanzi homwe ichakuudzai tinofamba sei, ndo pavakanzi tomirira kuti kuedze tiende. Zvikanzi vana pavakaenda havana kuenda masikati, vakaenda usiku, ende isusu hatikwanise kufamba usiku, asi taifanira kuti tiende kune vana netsoka. So pavaitira kuti vana vari kure zvakaita sei, zvakanzi kwakatokwirwa kuti tinoita kune rimwe guta, muguta imomo ndo kune vana, asi hatifaniri kufamba netsoka nekuti hatifaniri kufamba nemotokari dzinodirwa mafuta, nekuti patakaenda isusu hatinofamba nedzimotokari zvakare. Makafamba nei vaisatira kuti vakaenda nei. Zvikanzi isusu vamuri kuenda navo hatikwanisi kufamba mafambiro enyu nekuti tiri vanhu vakasiyana nemhepo iri pamuri. Zvikanzi kana mada kuenda, homwe yangu makaikwidza mumotokari munomufukidza mumaziso, anofanira kuti kana maenda makamufukidza nejira kumaziso, pamunodzika masvika ikoko ndo pamunomuvhura. Mamuvhura achakuudzai kuti akufamba sei. Kana maakufamba hazvine kuti kwamadzikira kusvika kwakareba sei, ndiye achakutungamiriri kuenda. Amai vaibudirwa ava vaitaura vakagwadama vachitenderera chivanze vachiti ndiri kuziva kune vana, vane ukama hupi naamai vakashayikirwa nevana kuti vane vana vakadisappear? Vanotenda mbuya nevazukuru. Amai vari kubudirwa ndo vanonzi mbuya. Chandisina kudzikadzika nacho ndechekuti umbuya hwokuita sei. Kwakaberekwa baba here, kwakaberekwa amai here, kana kuti hanzvadzikwa naamai kana hanzvadzikwa nababa, vese vanogona kuita mbuya kana kuti sekuru, asi vanoshevedzwa vachinzi mbuya nemhuri ishi. Kana kuti irespect here yekuti munhu mukuru, asi pane ukama. Pane ukama. Ndokubva vauya mukati meguta riyare, vauya mukati meguta riyare. Handiti mafoni akanga atenderera mukoma KB, ndakanga ndakudzwa nezuro wacho kuti bhozho kwakashayikwa vana. Ndikati inini handisi pamhepo, munogona kubata vari pajuti izvezvi movapa chiratidzo, asi inini ndinoenda paredhiyo musi wemandi. So havana kuzondibata musi wemandi vachitaura kuseni chiziviso kuseni kwemande mukoma KB. Hama dzimwe dzakaudzwa dzedze vachidarika pane imwe nzvimbo, ndo pakaona vana ndikutanga kufundirana vachiti pane vana vandaona inini ndine nguva ndabva kumusha, but vana ava vadiki. Ndaona vana vari pane imwe nzvimbo ine marara, but pandavaona ndasvika padhuze, mwanakomana ari kutondibuditsa fesi yehama yedu. Chandinetsa ndechekuti vana ava pane shiri yanga ichinyatsoparapara padhuze pavo, aisi kutiza. Iye mwana uyu akabata kanenge kakendu, handiti munoziva kuti kendu mukoma KB kana chipfuta inenge chidonha pasi, zvinotsva zvinodonha pasi, but akaibata mumaoko make. Zviri kudonha pakendu iri kudzika pasi, asi zvidonha mumaoko make haazi kutsva. Paari kuita senge ari kutsvaga chikafu, ari kushandisa ruoko 1 achinhonga chikafu oenda unopa munin'ina wake paakagara, chimwe chaanoda kudya achidya. Saka pandamira kure chiona mwana achiita zvinhu izvi, ndasvika kusvika ndobva fonera vamwe. Akati ina hangu ndanga ndichienda kubasa, but ndasvika kusvika. Kana pane vanogona kuona, munogona kuuya tiende tose kunobatsirana, asi pari zvino zvindakuenda kubasa. Kana pane vangosvika chete, ndishevedzei ndinokuratidzai. Ndiyo mande kuseni yakasvikawo zvakare amai vekubudirwa naamai nevamwe vanhu vanokwenda kuita 6 veukama vachitevera mai ndokubva vadzika mukoma KB. Vadzika kudaro kwange kune nzvimbo ine marara, ndoko vakateka kuenda mukoma KB, amai vachitungamira. So pane vanhu vaisangana mhuri yeZimbabwe mukati meguta reHarare, ndiri kukumbira vakasangana namai ava, vamwe vanhu vaimira chikonzero amai ava, speed yavanga vakufamba nayo nespeed yaifamba nevamwe vanhu ava vaiti handei yange yawandisa. Vanhu vakanga varipo 6 but vakazosvika vari pedyo i3. Vamwe vakuru vanga vasingakwanisi kufamba, vaibuda dziwa, vaibuda misodzi, vanga vasina kupfeka bhutsu hongu vakauya nadzo, asi vakazobvisa murodhi. Ndokubva vafamba kunosvika, vanosvika pane vana. Asi nyaya yakanetsa ndekuti vakusvika pane vana vanoti ivo imimi hamukwanisi kuti mutenge masvika, ava vase vana venyu herawo. Zvikanzi vana ndivo, zvikanzi pane zvandinoda kunobvisa ipapo mukoma KB. Vana
vanga vakapfeka marengenye madhende kusanganisira imwe hembe yange yakasungirirwa zvimwe zvinenge zvimapisi zvinoratidza kuti ndezvemapamba, asi ivo vanoti ivo mapamba hasi angu vanenge vatomatora pano panzorasirwa marara. Hembe chaidzo dzamuri kuona dzakabvaruka ndidzo hembe dzavo. Zvikanzi hembe dzake dziri kupi? Zvikanzi hembe dziri kumba kwangu. Asi izvi zvitikasvika kumba kwangu dzisiko munogona kutodziona dzakakandwa kunze kwemusha wenyu ndokwadzave. Asi ndoda kuti mundibate zvakanaka mukaseka fear. So iwo veukama wamukoma KB ndikutanga kunetsana pachavo. Tiende kumapurisa tiregere vari kuti isusu ndibate zvakanaka mukasandibata zvakanaka nyaya inofanira kuenda kumapurisa mani. Vana vari kudya, vana vari kutaura vachibvunzwa nokuti ndiri kutarisa panapa Harare wedza 137 kilometers. vari kuti havana kufamba nemotokari. Havana kufamba nemotokari. Umwe mwana ari kutotaura ane zvaakataura. Akati kudini? Mwana anoti iye patakabuda chibuda mumba takakwidzwa mota, asi mota yatakakwidza usiku mota yakauya ikamira padhoo. Isu takana kuti mota but chingopinzwa mumota takafukidzwa kumaziso. Hatina kuona kwatiri kuenda. Sezvakaita mai vazvakare vanoti ivo vakubuda vanotizvo kana mada kuti tiende nemotokari tinofanira kufukidzwa kumaziso. Ndio zvakaita mara. Vamwe vanhu vese vakasina kufukidzwa. Angakufukidzwa chete ndiani? Ndiwo mai vacho. Pavakadzikiswa ipapo ndio pavanovhurwa muchaona makuendeswa. Ndizvo zvinotaura mwana ane 5 years. Ndio paari kugumira chete. Maijgei zvikanzi patakapinda mumba imomo takapiwa rice ranga risina kana soup kana chimwe chino. Ndio ratikadya chete mumba imomo. Vana vakatorerwa pamba pamai ndio pavakadisapia. Ndio pavakadisapia. Vanhu masikati machena mukoma KB vakashayikwa kuma 11 zikuseni vachibva vaendeswa kumba kwambuya. Vachibva vazobva kumba kwambuya vachiuya kuHarare. Havasi kutaura here mbuya kuti vaida kushandisei vana ava. Ndio pavamirira iko zvino kuti kwanziso pane shoko rekuti mukamhanyira homwe inoziva zvese zvokuita, asi mukaimhanyira ndaona mashaisa vana ava. Mubatsiriwo akati ndipei 7 days. Inini kunyangwa kataura mashoko iwawo ndini ndati ngatitsvagei munhu akaendesa munhu oyo. Mashoko vari kutaura haana basa after 7 days. Mbuya vanobudirwa vanosvikirwa vane mudzimu here? Kumba kwavo vari kubvunzwa havana svikirwi, havana mudzimu, haizi nganga. Ndike kutanga kuti onekwa vachitosvikirwa ipapa. Saka homwe iri kubva kupi? Homwe iri kubva kupi? Ndiri kusera kuzikana. Asi uri kutaura ichoti homwe yangu pandigere apa. Ende shona iyoyo inozivikanwa ichitaurwa nevanhu vanobudirwa. Ndizvozvo. Ende vakataura kuti pane zvinhu zvine vana zvangu. Ende pavakasvika pavana vakati izvo mirai pano ndoda kutanga ine kunosvika pavana ndibvise zvinhu zvangu. Saka vakazvibvisa. Vakabvisa zvikanzi svikai pavana. Vana vakaonekwa vari right. Vana vari right. Vatorwa here vana vakaendeswa kuchipatara kunoongororwa kuti utano hwavo hwakamira sei. Zvese zviri kurambwa izvo zvikanzi tungamidzai inini ndiite zvinhu zvese. Mukandimhanyira. Hai. Rega tinzwe pane vanoziva nezvemutemo. Handiitika. Pane vanoziva nezveutano. Nokuti kana pane zvinhu zvakadaro zvinenge zvaitika vana vanofanira kuendeswa kuchipatara unoongororwa. Handiti woonekwa kuti utano hwavo hwakamira sei, chikafu chavanga vachidya hachina kuvakanganisa here, pavaigara pavaifamba pacho hazvina kukanganisa here utano hwavo. Ndizvo here kuti murume akafirwa asina kunge anobvisira vanatezvara voti hatisimuke kuuya kuzoviga mwana wedu pari kuda $2,000 kuti tiuye apa mukwasha angoriwo kabhiridha hana chinhu nau chituna chatove newiki chiri mumba. Mutauriri wemapurisa baba Potemba Nyati vanoti nazvo zviri kuitika patsanza guru Rusape. Tibatsire ukahama iyo ndini wenyu concerned citizen patsanza guru takachibata chimuti. Mukoma KB regenti vanhu vari business mukura kufa kwevanhu. Atichatoziita vamwe vari kukonzera kufa kwevanhu vachiti kana asati aroora achaona zvokuita chikonzero havikwe kana asati anipa mari dzangu. Handizivi pamutemo kuma traditional leaders uko kuti vanoti kudii nezvinoitika. Ndiriko zvakare ikoko mukoma KB ndine nyaya ndichataura panapa ndakaitaura nezuro. Iri nyaya yemunhu akafa aidanana negirlfriend ikoko kwaRusape zvakare. Munhu uyu akawanikwa kafa parodi akatakurwa akaendeswa kumba hama dzikazozikanwa munhu kuchipatara. Veukama vamwe vari kuti avigwa sei, vamwe vachiti ngaavigwe. Asi nhasi kumushure mokuitaura nezuro vanhu vakaenda kumapurisa nezuro vakanoona kwakuru mapurisa vakanzi vadzoke nhasi
nokuti ari kunzi akazvisungirira muti wacho hausi kuonekwa, tambo yacho haisi kuonekwa, hembe dzake akatochinjwa, dzimwe bhutsi hasi kuonekwa, asi sei muchiti munhu akazvisungirira? Postmortem yakaitwa here. Ari kwanzi kwenenge kwakangoonekwa dhokta chete hapana chinhu chakaonekwa chakaitika. Saka iwo kuti tiri kukumbirawo kubva kuvakuru vemapurisa kudzika pasi. Munhu wedu akafutsirwa, toda kuti aitwe postmortem. Toda kuona paakafira. Ende mukadzi akaona mukadzi waidanana naye anoti ndakanzwa mota chiridza huta. Ndobva ndabuda panze vachibva vandiudza kuti pane munhu akazvambarira parodhi apa. Mukadzi achibva aenda ipapo. Kwanzi ndichisvika ipapo ndobva ndaona kuti murume wangu. Ndokubva ndamutakura ndega 100 meters kuenda naye kumba. Ndobva ndamuchinja hembe ndobva ndatsvaga ndahaya imwe motokari yekuti amuendese kuchipatara. Aenda kuchipatara, zvikanzi kuchipatara maive nemunhu akafa kudhara. Hama dzemunhu hadzina kuziva zvose izvi. Akazotsvaga hama yemurume uyu ari form 3 akuzomuti iye muri kuzviziva kuti mukoma kwandakamuona akarara panzvimbo akatofesera kuchipatara. Hama dzemunhu dzakumubvunza, amai mati makaona munhu makaridzirwa huta? Zvikanzi mukamhanya mukaona chii murume wenyu? Zvikanzi zvikanzi mamuona makaita sei? Zvikanzi ndakamutakura mega. Zvikanzi ndikaenda naye kumba kwangu, ndaenda naye kumba kwangu. Zvikanzi pamakaona munhu uyu 100 meters kutakura munhu makambosangana nani? Zvikanzi hapana wandakaona. Ndokubva mainda naye kumba hapana mwana ugara ipapo here? Zvikanzi hapana. Kumanekitsi door pane wamakaudza here kuti murume wangu apondwa? Zvikanzi hapana. Kwai ndikamuchinja hembe ndikahaya mota. Hai mota yamakahaya munoiziva here? Zvikanzi handiizive. Ko yakakuridzirai huta kuti pakarara munhu munoiziva here? Handiizive. Zimbabwe zvadaro nyaendeswa kumapurisa, hama dzakufambira nyaya. Zvikanzi kumapurisa vakazotaura mashoko ekuti taona kuti muhuro manga makadhinda tambo, chinova chinoratidza chekuti munhu akaita suicide akazvisungirira. Saka munhu ngaendi kunovikwa. Munhu achibva avikwa, asati avikwa hama dzichinetsana mukoma KB. Ndakafonera hama dzanga dziri paground dzaakuda kuviga munhu kuti hei, ndine nyaya yandiri kupiwa yemutumbi wamunangumba, muri kuita senge muri kupesana. Asi zvandinoziva inini, nyaya ikaenda kumapurisa, mapurisa havatongeri nyaya dzevanhu kumba kwenyu, vanokushedzai kukamba. Kana chitunha machiisa pasi, vamwe vachiti zvachakafa chakaita zvakadai so chenjerai mangwana zvinonetsa. Nhasi yatanga mukoma KB, vamwe vari kuti mutumbi wedu anokuika zvakanaka, wangu akafa batoda kuziva kuti akafa sei. Anotariswa sei iye ari pasi muvhu. Mukoma KB yanga isiriyo nyaya. Ndiri kutaura nyaya yemukoma KB muHarare kuChurufamu. KuChurufamu ndakataura gore rakapera kuti kwaita nyaya yekuti kune vana vari kutorwa mudzimba vachiwanikwa vakarepwa. Nhasi usiku hwanhasi kune mwana ari form 4 apindirwa mumba usiku nani nemunhu wavasingazivi. Anga akarara nemumwe munhu ari kufungira kuti ari kumagrade 4. Ndokubva atorwa kumapasi 1 dzeusiku, ndokubudiswa. Mwana mumwe anga akarara mumba imomo, vanoti vafunidzirwa nebanga. Vanhu vakabuda nemwana uyu akarwa pasi ari murume. Abuda mwana asara mumba ndiye azoudza amai vake kuti mama mune munhu apinda mumba munomu, but paapinda mumba munomu ativhundisira nebanga abuda nasisainda nawo. Amai vabuda panze ndokuridza mere, ndokukwetsura vanhu ndokubvanzwa vanogara munzvimbo, ndokumhanya achida kunoramurira. Zvikanzi mwana wangu atorwa munomu, hama mumba izvezvi vanhu ndokuzara nyika vachitsvaga mwana. Vari mukati mekutsvaga mwana usiku kumapasi 1 vanga vachishevedzera nezita. Vanofungidzira kuti iyo nzvimbo yavamwana kubva kumba inogona kuita 2 km zvienda kumberi vakune maminda. Mwana panzwa noshevedzera nezita ndopashevedzera kuti izvo munhu akachitira boya akutiza. Vanhu ndopaona kuti mwana ari uko ndokunotora mwana uyu arepwa. But mapurisa vadanwa usiku vakasvika mukati menzvimbo zvakutotsvaga kuti chii. Ende mwana uyu ari kuti izvo nguva yamutora anga ari right, but paazosvika kumaminda akumurepa anga apfeka maski. Churufamu Harare. Makwanisa here kutaura nemutauri wemapurisa weHarare? Handisati ndataura navo mukoma KB, nokuti nyaya yekuChurufamu akazike kutanga gore rakapera takaitaura kureva kuti kune munhu ane tsika iyoyo, ende vana vanorepwa vanosvika vachidyurirawo dzimba vachitorwa vanorepwa vosiwa vakadaro. Batai mutauri wemapurisa muHarare vachakanza tinzwe kuti dambudziko iri rasvikere muhofisi mavo. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndichake ndichiri mukati mekutaura navo utungamiri hwepamusoro vanotibatsira nekuziva chikonzero tovaziva. Ine ndiri wanzwitera kuti vakomana vane mabhandi polisi zeterapi vanogara vachisimudzira matrausi kana kuti bhandi rigare paposition pakanakanaka kana vasvika panzvimbo izvezvi Churufamu
zvadhakwa. Tiyeze murume uyu aifungidzira kuti aingofarira kakutamba nemadhongi, asi zvakazowanikwa kuti aitoshina nezvipfuwo izvozvi. Zvakamira sei? Ni chokwadi muri yeZimbabwe iri nyaya iyi iri kuguruka mukoma KB. Unongozivawo kuti inzvimbo hombe. Mutara uyu aiwanzoonekwa chinhu kutinda madhongi achifarira kufamba nemadhongi. Asi akazoonekwa kuti iye pachake aitora madhongi achimaita madzimai. Right, madhongi ndeake ere kana kuti aitoshanda achimatina? No, aitori madhongi evanhu. Zvinoitika kumusha especially nyaya dzekunguva dzekusairira kudaiso. Madhongi anongofamba achienda, kana madhongi rudo rwawo kazhinji anoita zvekudzingirirana. Right, achirwana mabhutsu kuita sei, kana kuti gono rikaenda kunotambira mamwe anobva achidzingirirana ikoko, kana kuti kana akufura unoziva kuti imhuka ikangonyorova inotinika chero kwaida kuenda. Saka aiwanzofarira kuonekwa achimatina madhongi achienda, nekuti madhongi mukatarisa kumusha dzimwe dzenguva riri izi chero munhu asiri muridzi waro kutorisa pangori kuenda nekuchigayo achidzoka. Saka aifarira kumatina, asi akatozoonekwa kuti aienda musango akatobvisa hembe dziso kakanda atori bhizi kuti baba naamai vari padhongi, asi ari mudhara mukuru atori nemusha wake. Mushure mekubatwa chii chakaitika? So nyaya yakaendeswa kumadzisabhuku kuti igarirwe pasi. Sakamirira kunzwa kuti iko zvinozi yakaita sei, asi ichokwadi kuti mudhara akabatwa. Tamirira kunzwa kuti akamirira sei. Kana ndisingakanganise ndichazobata Ishe ndiri mukati mekutaura nawo ndivabvunze kuti mambo, nekuti nyaya iyi pandakapedzesera yainge yaingotambira kumadzisabhuku. Right, isingade kuendeswa musoro vachida kupakidza kuti vaite sei vabhadharani. Saka ndichanzwa kwa mambo ndichatangira kuna sabhuku ndovabvunza kuti sabhuku makaitonga sei, ndinokodzera kutongwa nemichetere isati yaenda kwa mambo. Uyezve ndichizobvunza mambo kuti yakasvikawo kwamuri chikonzero yakaitika, nokuti namambo wacho ndinomuziva. Murume uyu ane mhuri? Ane mhuri. Muridzi wezvipfuwo ari kuti kudini? Muridzi wepfuwo ipapo ndipo panotangira nyaya. Tiende kwa sabhuku kureva kuti muridzi wechipfuwo anenge akukomborera. Handizivi kuti vamwe vaitoti ngapiwe mari yakafanana nenoroorwa mukadzi. Ko zvamunenge muri kurwadzwa wani pakutaura nyaya yekugokwe? Ndagara ndine hono. Mukoma bhozho nabhonzo hakuna homwe inobavana kubva kuhwedza yonovakanda kuHarare. Uroyi hwasangana neumbavha uyu. Mbuya ava vari kutya mhosva chete yekidnapping ine witchcraft mukati. Vasade kuvhundutsira vanhu. Ndinonzi Sisa Kuhle. Nyaya ndinayo pana pamhuri yeZimbabwe inyaya inorwadza, kana kuti nyaya inoda kuti vanhu mugotsvaka kuti tingabatsirana sei kana kuti tingafambidzane sei. Nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika munzvimbo yeChivu. Nzvimbo yekuChivu mune nzvimbo ina sabhuku nevana vake, kuti nzvimbo yese inotangira mune masabhuku, mune machairman, mune mavertical chairman nezvinzvimbo zvinoenderana nekuti mukati menzvimbo iyi munhu ano mukuru ndeupi, vana venzvimbo iyi ndevapi, vanogara munzvimbo muna nzvimbo ine mwanakomana akaenda kunotema huni dzake, atema huni dzake ndokubva adzisiya dziripo achiti nichazoenda kunodzitakura. Paakazoenda kuda kunotakura huni idzi akanodziwanika huni idzi dzatakurwa pasisina. Awanika huni pasisina. Akabva audzwa kuti sekuru sabhuku ndo vatora huni idzi. Ndokubva aenda kumba kwa sabhuku akati kona sekuru matora huni dzangu ndatotemawo huni idzi mumunda mangu kuti ndiwanewo huni. Handina kuenda kunotema miti yemusango, ndatema huni mumunda mangu. Vachibva muti enda unotora ngoro uyotore huni dzako pamba. Ndokubva vaenda vari po 3 nengoro. Vaenda vari ipapo vachingosvika ipapo mukoma KP pakaita hondo yakaipa yokuda kuzama kurovana kuti mwana kutorere huni. Mukadzi wasabhuku ndo vakomana pakadonedzerana pasi kuti vanhu vanga kurwisana, vachidonedzerana pasi but vari vati vaizvizera huni. Mukadzi wasabhuku ndo pakanotora chidemo ndokutema vanhu. Vanhu ava vachivaenda kunoripota kupolisi. Vaenda kunoripota kupolisi. Polisi ichivazozviona kuti zvakaitika zvakaitwa nemukadzi wasabhuku akakanganisa, ndokubva asungwa, ndokubva akandwa mukati. Akandwa mukati, dheti rekukoti rasvika, vanhu vakasvika vakanzi garai apa. Ndokubva vagara. Chavakakwanisa chiri ndechekuzoudzwa kunzi chibudai muchienda, nyaya yenyu yanzi musodzoka musokadzi. Payakatongwa nepakaita hamana kupaona. Vari kubvunza zviri kuitika hapana chiri kuvaudza. Vari kuti tiende kukoti isusu kuti kuzova nedheti rekupinzwa mukoti tisu takasungisa munhu. Tinogona here kuenda kukoti tikatasa pabhodhi zita riripo, asi hatishedzwe. Tongosvika tagara ipapo. Mupurisa akaita nyaya ndiyakazokutiudza chera kuti chidzokerai kumba muchazoshedzwa kana maakudiwa. Apo mukadzi wasabhuku akabva abuda
akabva buda musungu ari panze ari kumba so ari kuti kana nyaya isati yatongwa tiri tutakasungisa mukadzi wa Sabhuku ninye kuti akatikuwadza pamusoro pehuni dzedu tinomugara sei munzvimbo tichiti koti ndio inotonga yotiyananisa kutaura chokwadi nechisiri chokwadi patinodzokera kumba tinenge tichiziva zvese maererano nemhosva dzatikapanga. Mapurisa vakaziviswa. Yes. Mushure mekunge vanhu vanetsana vakuwadzana mapurisa vakasunga munhu vakavhura docket ikaenda kukoti saka nyaya iri kukoti kudaro mupurisa akaita handi vanhu vanoenda nemapurisa kukoti ikoko mupurisa vanoenda naye kukoti ndiye akadzoka achiti sidzokerai kumba muchazoshevedzwa amai vatobuda vabhadhara bheo saka muchazoshevedzwa iwo havana kupinda mukoti. Aunza nyaya ndiani? Ndiwo vatemwi vakatemwa vacho. Pane here ukama huripo pakati pa Sabhuku neavo kutorerwa huni ava? Handizivi ukama unotaura but ivo vanoti patakaenda kunotora huni vanoti sekuru asari Sabhuku. Handisi sekuru ndiye respect here kana kuti ndiye munhu mukuru. Kana kuti ndi sekuru wa sekuru. Hey. Saka kuti kana takaripota chisiriso atipindise mudare. Right, varipo vanoziva nezvemutemo tibatsirei sekuchifu icho. Right, nyaya iriko here kukoti munhu anogona here kupiwa kamutongo wekuti alright uri kutongwa uchibva kumba ibheuka handiitika ichokwadi nyaya isati yapera ichiriko kukoti unopiwa here kupiwa mutongo webheo. Vanhu vakaenda kunoripota vari panze vasingazvizivi vozongoudzwa kunzi dzokerai zvenyu muchazoshevedzwa munhu apadze. Okay, tibatsirei isu basa redu nderekutsudzura tibatsirei vanoziva nezvemutemo kuti zvinofamba sei. Ashaika nematambudziko akafa mukoma Keiboto murume chikomba ndio chakafa ko akafa nei? Akazoti takasira pari kuti ashevedzwa ari mukati mekuenda vasati vaenda akawanikwa aita ilonzi nyundwa yamera apa pachibva paita mashuku ekuti muridzi womukadzi achibva ati tinoda kuti tisangane asi kusangana kwatiri kuda ndekwekuti toda kuenda paneutral zone. Hatisi kuda kusangana mumapenyu kana baba pangu asi imimi sarudzai pamunoda. Ndiye anova ndiye muridzi wemukadzi. Zuva iroro havana kuzoenda vakamirira kuti vachaudza zuva rekuenda panzvimbo ndipo pakanzwa shoko rokunzi murume uyu ashaika achibva torwa achibva endeswa kumochari. Ndikangoti haana kushaikira ari pamba akaita senge munhu ari kubatikana achibva takurwa achibva aenda shoko achibva radzuka kuti munhu aita sei munhu ashaika. Asi chiri kunetsa ndechekuti kufa kwakaita ndikokuti ava pavakaenda mukadzi anova ndiye akatirwa nechikomba ichi akanga ari pamwe chete nemuchikomba chiya haana kukwanisa kubuda kubva pamba nekuti vakanzizo fambai muri mese kusvika tasangana. Saka murume uyu akafa achiri nemukadzi wemunhu ikoko. Ende iko zvinezvo mukadzi uyu aita kangofunga kuda kubuda anoti kwanzizo aine kunzwa kwaita kokunzizo chero akaenda kufonera dzimwe hama anonzwa izwi chemari chinzi auzi wekwedu kunyange kuhama dzake auzi wekwedu kwauri ikoko ndiko kwako. Saka iko zvinezvo handisi kuziva kuti chichaitika uyezve muridzi wemukadzi uyu chikomba ichi changa chine mukadzi wachona pakataurwa mashoko ekunzi murume wenyu ari kuuya kunoko kune nyaya irida kutongoera kugadziriswa akabva atora vana ndokubva abva pamba. Murume uyu pakasara osvika pamba mukadzi chai nevana vanga vatobva pamba anga ari iye negirlfriend inova mukadzi wemunhu vakamirira kuenda panzvimbo yekuita sei ikunotongwa. So handisi kuziva kuti iko zvinozvi nyaya iyi yakamira sei ichatongwa sei ine akauraya here nekuti hapana munhu akatora demo kana badza kana kutema munhu. Chikomba kuti chakafa nestress here kana kuti nyundwa iyi ndio yakakonzera patisingazi. Asi chandoziva ndechekuti ane mamwe mashoko akatanga kutaura nguva yakanzizwe nemuridzi wemukadzi ipa munhu warauna ifoni akatifonera baba vemuridzi wemukadzi kuti baba ndabvuma mhosva yangu zvandakaita ndiri kuzviziva kutaura kuno kwanoda ndiri muroora wenyu wandaita naye chivi semukadzi wangu but asiri mukadzi wangu ndiri kukumbira kuti ndizobhadhara asi handidi kusangana nemwana wenyu feya ndoda kuti ndingobhadhara. Baba vakati nyarara mwana wangu ndinotakasiyana papi uya kwavashevedzwa. Zvakaoma chikomba aisati chavigwa goko ipai murume uyo kamukadzi wake dhongi arore hake hadi hanzi zvekutukwa nemabhebhi saka akaona kadhongi richimuitira beyond deep down beyond deep down beyond
beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yamani ho, waruya vana piro muba iwe. Bosa anda asada batere chatanzwa kusemseni chekura fingora ichi. Ndechipichi? Ameno bosho ngora asada achipambira. Ababa Isabel dairai kanya yenyu. No, nyaya zvadzinoita kana ichingotaurwa nevanhu kwatiri ninge siri nyaya. Haisi vanhu yatoreka radio hanzi kune munhu amuka asina nhengo. Disappear. Chokwadi hanzi yashaika akaende mukadzi wemunhu ngatochindwa nadhaisi. Tatoti bosho achauya nacho mangwana chete. Saka murume ndiye asangana nedambudziko iroro. Murume ndiye dambudziko ratorana nemukadzi wemunhu aanhengo. Hapana kwatiri kuenda. Tinotenda baba Isabel pana wantu akabvunza kanhamba zimphatanizira kamuntu arathandiza right wedza pabodzi kana Harare. Muri yeZimbabwe namba iya ngachiti 0781 150 770 0781 150 770 nemwe rati 0781 0781 310 570 0781 310 570 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho dzangu. Namba muri yeZimbabwe dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota ndidzo namba dzangu muri yeZimbabwe. Ndapota musabhipa sa Peter Zulu.